tichazvisengani katika mutaenda ngoti ndikuratidzei kata zvavo zvitina zvachoni izvozvo because hanzi zvaifana kupidigudzwa havana kupidigudza saka ndiri kuti kuna maiguru saka tichazvifambisa sei kana babaikira vachilenga-lenga so kuti zvichapiswa sei zvitina izvi maiguru vari kuti kudii ini hondo ndicharonga ndinongokwanisa kuronga hondo asi norongwa nevanhu vangani pamwe vatatu vanokwanisa kuronga kuti tishande 1 day kana 2 days ko ivo vari kuregere kuronga avakoni kuronga hondo hai jesus akutaura chokwadi handidi kunyepera munhu asi zvana avakoni havakoni naye avo vanenge iyepo toiterwa ngavamwe avakwani avazvikoni asi munhu womurume agoni kuronga evarimeka avatuwa bevori varingakati saka imi ndimucharonga nemamwedzi nambuya vaivai yeshamwari yenyu yedu kokupisa vanozvidi vanozvigona saka tavanekati handizivi kuti vachati tichapisa kana vachati pagai vapisa gaizi apa pagaizika ini nda kuti ngokumbirawo hangu vanoda kuti vablese vana maiguru imi nogona kupisa vanoda kublesa vana maiguru nesomething kana kamari zvako kungoti kedhiringi kuitira kuti zvibesa riri rifambe because kana ivo vasingagoni kuronga hondo yachoni iyoyo for ndoveni hakuna watiri kuenda maiguru ndo vari kutoita zvinhu zvose zvevana izvozvi ndo vauya kuno kuti vativapresente zvinhu hakuna vavakobabaikira vaivai izvozvi zvita kutaudhiskasa kuti toita sei kuti tiite kuti hondo irongwe havai vakangosiya ndo vari vavolontiya vega kuti ndinoita havana kundichaja asi ndinda kutokumbira kuno vari kuona kuti vada kublesa maiguru please maiguru nagogo vaiva neshamwari nyanditi vari 3 tovablesa one something nyangu akaona kana $20 per person zvakangonaka handiti vopisa motemerwa una mamutema nditi ndinotemesa muteme huni mana maiguru vapedzise kupedzisira because uku kuhonde kana kuti foroma kana kwaitwa vamwe kana vasingazogoni kutibatsira tochiti maiguru nevamwewo vanosimboshana navo tovatsvakirawo kana kamari kekuvapawo kuti basa redu rifambe fast because ivo havana kundichaja ndidi kuvanyembera hatingada kunyembera nditi havana kuti ndipei mari asi nine ndichiona situation yedu yatinayo iyi kuti ivo muridzi wemwana agoni kuronga hondo agoni kupisa ndizivi kuti toita sei ipapo saka takungototi nyange aona $10 tivape zviitewo kuti tivatendewo kutendawo kwanditi havana kutichaja kuitira mangwana noti ana maiguru vaivai vakuda mari vaita sei no havana mboti ndoda mari ini ndindi kutovakumbirirawo kuti $10 kana zvichibvira konzi 10 vawanewo simba kuvapa dhiringiri rakadai kudada kutengawo zvimavheji zvavo kana zvikokungoiri tivape iri mathanks ezvimari hamuzvona